ukashindana vashaya nemvura kana kuti zvinebvina macho zvisina zvizivo uye vachotara kuchapa kuita magadziro vanokudzai kuti unoziva kuti nezera rako andikakusona kuti ivi ndichazviziva vakatonoora vokunoti munofanira kuhwana nei asi tina Sabina tatawana na Sabina na nani ndio aisepo ugare amen mati iri kwarai pakataura nemunhu unoziva akati aina ndidi kutaura zvinhu zvana drama nanami zvishaitana kanezvamasi totaura zvenii zvokuti iwe ndene timuziva isu uchitidini uyu zimani uyu tinomuziva uye isu unotidini ndataura zvokuti tinenge tichiziva zimbandi naye zimbaiti zimbandi unomgari mwako asira kuchechi tiri kutaura zvamadrama tinotoita wrong imagination musoro yedu titaure zvivi zvedu zvetodini nokuti munenge muchiziva nyaya dzavo ndingamuda vanhu dzavo munenge muchiziva kana kuti dzeisine chizikanwa kana kuti dzavaprista seichozikanwa kuti ko manonoka kuya kuzorya kudai munobvunzwa kukavanyamo nana mahebheti chinguva chitagadzira chikafu moti madzimai tanga tiri kudare akati ne akati pakuchitongwa nyaya yemuprista vanhu munenge muchitoiziva nyaya yacho kuti nyaya iyi yaiti pachitadza kuti munhu atendi makurasha pazonzi chiyedza nokuti kurakati muchedza chenyika chedza chemaatikaaatiizo vinenge vari munhu imi muchiedza zvomuchiedza mufanira kuvhenekera chiedza chingazohwana nasebwe nerima regai kamusoro pechiedza machaya kana chiedza chinonzi toti vari kutanga kurima rima harigiri kugadzira hakuna pakanofanifana masaintisti kana kuti mainvelozi vakakwanisa kunzveka rima kuti vakagadzira rima ravo rinototengeswa kufamba nemabhokisi ndo munotengeswa rima racho nogomba moti ikazvinokumatiri zvakadai asinoita rima reikone mumamai motosviba nekuti makatenga rima vakagadzira azviko rugare onzi wogomona rima richikwanisa kutorarama muchiedza kuti paeria inenge ine vaprista pakatosviba isinokuilechezo zvinoita zvitore izvo zvinozviti iwe ndonenge uri chiedza unohwana nomunhu wirima asi rima nechiedza zvingarimi zvinozati pasainzi kakutorafarafumeni zvogozoparisa soro maputaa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 a uchiedza kwauri mateya wakadzima kare vakasadza agama vari vakati mweya wangu wachara muchigama musomuoyo. It was not the soul. Why comes the spirit? Akatekisa iriyo nokopeni zvinoti agama zinakurarama akafa Adam spiritually uye chinotochizonakurarama no spirit akasina munozvidari vakwana ndinogona kusanganisira machitovatiwa kuzvomuchitondiona sezvino nokuti ndiri pano ndiri laini handisi gototo asi takafa kare nekuti spirit yakwanendia rugare patiri ngainokudzaira pai nokuti kana tichengana pakati pedu ine mukomaungainomuza zvose kugonera mabeni kuteerwa tisingahwanani asi kupfeka magemezi anitoya blue